kusangana kwatikuita zvekare pano paHatari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, utena on the notification bell. Azvibhadhariswi hama yangu, ndatitei izvi nguva iripo zvekuti tisubscribe nguva iripo, nekulike this video rifambe kuhama neshamwari vazive zviri kuitika kuSouth Africa, kunzvimbo iyo inonzi Pretoria. Nomurotozvitsva zvatinofunga kucomment section pamusoro penyaya iyi. Ndine vhidhiyo revatendi avo vanonamata kuchechi yeAFM. Vanamata muchechi yeAFM maZimbabwean ariko iko kuSouth Africa, kuPretoria, vachinamata kuchechi yeAFM. Pane vhidhiyo iri kutenderera mastreets esocial media inonzi iyo Home Affairs, iya inobata vanhu vanenge vasina mapassport, inobata vanhu vane mapassport akuda kurenewiwa. Ndo vhidhiyo randava nezvaro muzuva ranhasi. Pane mapurisa nemasoja ari muchechi. Vamufundisi pavhidhiyo iri randichakuratidzai vanga vachitobatwa vachiratidza kuti munhu atosungwa neamwe mamembers emuchechi. Ndomurotira zvatinofuka kucomment section pamusoro penyaya iyi. Hongu vanhu vakaenda kuSouth Africa kunovhura masangano avo kuti vakwanise kunamata nekuti vakwanise kutsvaga upenyu hwekuti vararame kutsvaga mabasa, asi kuSouth Africa hakuna kumira zvakanaka kune dzimwe nzvimbo. Vari kubatwa vachinzi dzokerai kunyika yenyu, endai kuZimbabwe kwamakabva. Ndokumurotira zvatinofuka kucomment section pamusoro penyaya kuti vanhu veZimbabwe vachiona voponera kupi, oenda kuSouth Africa wonzi dzokera kunyika kwako. The month raSeptember erere vanga vachipatrola iko kuSouth Africa vachibata vanhu vachisunga vanhu chinzi dzokerai kunyika yenyu, asi vanhu vachingobatwa chero vakasirwa pabhodha mangwana vanenge vatodzokera. Kupedza nguva futi kwakubata kwavari kuita vanhu vachiora vachiti dzokerai kunyika yenyu, dzokerai kwamakabva, vanongodzokera futi kuSouth Africa nekuti ndo kune upenyu huri nani, ndiko vari kutsvaga raramowo vachitsvaga zvekuti vadye. Nomborotya zvadinofuka kucomment section pamusoro penyaya iyi kuti unoiona sei. Ndationei this video.